vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Zvakangoma zveduwe. Pane rimwe voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu, voice note remujolo. Voice note iroro riri bombastic, but vana baba paya patinenge tichiti please uyaiwo kuchina chana baba tinge tichidzidziswa, tinoona kuti varume vazhinji izvozvo havazvidi, but I am hoping kuti pandinenge ndazopedza kutaipa up voice note iroro, vana baba tichakwanisa kunzwisisa kuti sometimes mukazoona munhukadzi ava kuita gumbo mumba gumbo panze, pane zvimwe zvinhu zvaanenge asangana nazvo kunze uko zvekuti isusu tinenge tisitomborinawo idea nezvinhu izvozvo. Ndosaka kuine zvina zvana baba izvo zvinodzidzisawo vana baba kuti paya paunenge uine mudzimai wako muchifara munofanira kuti munge muchiita sei. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva tapinda mumamessages avo andadzoka ndakakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, asi kana mava kupostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizovikawo chitupa changu. Inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so: ndakauyawo kuno kuSouth Africa. Pandakauya kuno kuSouth Africa ndainge ndiine murume wangu. Inini nemurume wangu tainge takasangana apo pandainge ndichiri form 3, saka takabva tazodanana kusvika ndazopedza kunyora O level yangu. Akangonditi ndichingopedza kunyora O level yangu umwe usiku ndokubva anditi pane zvimwe zvinhu izvo zvaainge achida kundipa, saka ndakabva ndazomumirira nekuti iye ainge achishanda mutauni, saka pane pamwe apo paainge achiburukira kana kuri kunzi anenge achida kuuya kuzondiona, zvekuti ange achiuya pamba pedu direct zvainge zvisingaiti, saka pane pamwe apo pataipota tichisangana. Ndakati ndaenda kuya mukoma, it was somewhere around 7 p.m. then ndokubva azoburuka zvake mukombi. Akati ataura neni akabva ati zvinhu zviya ainge azvisiya kumba kwake, saka uko kwaainge achigara kwainge kusiri that far. Ndokubva tazotanga kufamba zvedu tichienda kuya, asi takazoti tiri munzira mukomana wangu uyo akabva azotanga kungondibata-bata. Achindibata-bata kudaro akabva azondidhonzera ndokubva azoenda neni mune kamwe kamunda umo maakabva azorara neni paiginya. Akati arara neni kudaro ndokubva ndazotanga kuchema. Akabva ati tarirawo nekuti wazara tsvina, chandeikumba kuti ukwanise kunogeza because mumunda imomo mainge muine madhaga, saka ndainge ndazara madhaga mumakumbo, kumagadziko zvese nekumusana. Akabva ati hazviiti kuti unge uchienda kumba kwenyu looking like this, chandei unogeza. Ndakabva ndazofamba mukoma, but ndainge ndichirwadziwa. Takati tasvika kumba kwake kuya, munhu ndiye uyo kubva atora zidish akabva ati geza. Apa kuti ndinge ndichigeza akanditarisa, ndakabva ndanyara, saka akabva azokiya dhoo nekunze akati kana wapedza kugeza uzondiudza mukoma. Ndakati ndapedza kugeza ndokubva ndanoka. Ndakanoka ndichanoka mukoma, painge pasina kana anza. Apa kuti ndinge ndichiita zvekubuda nepawindo, imba yacho iyo yaainge achigara yainge ine burglar bar. Apa mawindo eimba iyo yaainge achiroja, mawindows acho ainge aine maburglars. Apa dhoo racho rainge risingavhuriki zvekumhanya kana rakakiwa. Ndakagara mumba muya mukoma ndichingochema, apa ndichitarisa nguva ndichiona kuti nguva dzainge dzichingoenda. Kumba uko kwacho kwandainge ndabva ndainge ndasiya ndanyepera vabereki vangu. Apa vabereki vangu ndainge ndavanyepera kuti pane rimwe novel iro randainge ndichida kuenda kunotora kumba kweshamwari yangu. Apa nguva dzainge dzichingoenda mukoma, it was now somewhere around to 9. Apa dhoo ndainge ndichingonoka kuti munhu kwainge kusitomborina. Zvadaro munhu akazotouya, ndingangoti maybe paakazouya it was somewhere around 11 p.m. Akangosvika ndichingochema kudaro,
Paakasvika haana kana kumbogara ataura neni, akabva angokiya. Akati akiya dhoria ndokubva azovhura hwindo, akabva azorasa makii nepahwindo. Ndakarwadziwa mukoma zvekuti ndakazama kuti ndinge ndichirwidzana naye. Akabva ati kunyange ukada kundiuraya but unenge wandiurayira mahara, because tariraone kuti makii ndatorasa nepahwindo. Saka ndakabva ndazongorara that night. On the first night ndakaramwa kuti ndinge ndichirara naye on that bed. Ndakarara zvangu pasi, but nekufambawo kwemazuva mukoma ndakazotongoona kuti painge pasitomborina yekuseta, because the following day kana kubasa haana kana kutomboenda. Akabva angoswera neni, takangoswera takavharirana kudaro. Dzamara ndazotojairira kutoti ko apa ndainge ndatova mukadzi wemunhu. So I think kuti by the time yandakazouya kuSouth Africa, so I think kuti kamupindiro kacho kandakaita mumarriage mukoma maybe ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizoitawo zvemujolo mushure mekunge ndazosvikawo munyika yeSouth Africa, because at that time kunyange zvangu mukomana uyu ndainge ndichimuda but ndainge ndisati ndanyatsoita make up my decision. Munongozivawo kuti semusikana kune vakomana vakawanda vanenge vachikupa pressure yekuti vanokuda. So ndanga ndisati ndanyatsoita my correct decision yekuti wandinonyatsokukuda ndiani chaiye, because there were 3 guys that I was seeing, but pawu3 hwavo pane vamwe 2 avo vandainge ndichingodawo zvezve zvekungoti sezvo vainge vari vanhu vainge vachingondipawo mari pano nepapo. I was still deciding mukoma. Saka ndakati ndagara naye tiri mukomana nemusikana kudaro, I then saw kuti kabehavior kake kainge kaine kamwe kakundisvota. So anyway painge pasina kana zvekuzviita, because ndainge ndatopinda mumarriage. Zvadaro mukoma takati tazoita vana vedu 3. Murume wangu ndiye akatanga kuuyawo kuno kuSouth Africa, then inini ndokubva ndazomutevera mushure mekunge anditumidzirawo mari. Asi ndakati ndichinosvika munyika yeSouth Africa ndakabva ndazoona kuti kamari ako kacho kainge kachipiwa murume wangu each and every month nemuIndia uyo waainge achishandira, mari yacho yainge iri shoma zvekuti kainge katongoriwo kaupenyu kaya kekutamburira. Ndakabva ndazotaura nemurume wangu ndikabva ndamukumbira kuti ange achindipa mvumiro yekuti ndinge ndichishanda. Saka murume wangu akabva azonditsvakirawo basa pane umwe muIndia uyo waainge achiti ainge achiwirirana naye. MuIndia uyo mukoma ainge achinetsa zviya zvekurevesa. Ndakangoti ndati shandei neniwo basa racho ndakabva ndazoramwa. Asi sezvisinei umwe musi ndakangoti zvangu ndichingombeya mutauni, ndo pandakabva ndazopinda mune imwe shop iyi yainge iri yemaChina. muChina uya akabva azondibvunza akanditi ndainge ndisingadi basa here. Ndakabva ndamuudza kuti basa ndainge ndichirida. Ndo pandakabva ndazotanga kushanda mumaChina imomo. Ndichishanda kudaro mukoma maingogara muchingopindawo varume vakasiyana-siyana. Vamwewo ndo vainge vachikupfimba, vamwewo ndo vainge vachikusiyira manumbers avo. Zvino pakabva pazouya umwe mukomana uyo akabva andiudza kuti iye ainge achishanda kune mamwe mapurazi samwese. Mukomana uyu akauya akabva azondiudza kuti kune kumwe kupurazi uko kwaainge achishanda. Akabva anditi kumapurazi ikoko kwaainge achishanda kwaiva nema opportunities. Akati one day kana uri munhukadzi, hanzi vakadzi veko vanhu vainge vachingogara vari very busy nekuda kwekuti murungu wavainge vachishandira munhu aiva nemabasa ekuti ainge achida vanhukadzi more than vanhurume. Ndakabva ndati ndinokumbirawo nhamba dzako kuitirawo kuti kana ndikafungawo kuti ndinge ndichizouya ikoko kuti ndinge ndichitsvaka basa. Akabva azondipa nhamba dziya. Mushure mekunge andipa nhamba, inini nemukomana uya kunyange zvake ainge ari wechidiki kwandiri takazongoramba tongotaura. Munhu wekuti aisazedza kukutumidzira ma-airtime, sometimes aikwanisa kutokutumidzira ma-airtime anotosvika kuma 300 rands, sometimes aikutumidzirawo ma50 rand. Mukoma ndakati ndatanga kutaura nemukomana uyo akazombova murume wangu. Kana muri mumba ndainge ndava kuona murume wangu sekunge chainge chisimbori kana chinhu, because murume wangu kunyange
we5 rand airtime ainge asingatombokwanisi kana kukutengera switi zvaro rekuti achibvawo kubasa obva angokuti mukadzi wangu stambo iri idyawo stambo. Munhu aingorarama chimwe chilife chiya chinenge chilife chekumamisha, chilife chekumaprazi, so zvekuti ainge ava kundisvota. Ndaiti kana ndakamutarisa ndobva ndati sakazi munhu iri mushure mekunge randimanikidza kuti ndinge ndichipinda naro mumarriage nawo haritombogoni kuti ringe richindifadzawo kana kuti ange achindibvunzawo kuti zvinondifadzawo mukurarama zvainge zviri zvii. Saka ndakazongoramba ndongotaura nemukomana uyo akazombovawo murume wangu. Ndakabva ndaona kuti munhu wekuti ainge ari very romantic. Pane pamwe pandakazodecide kuti rekedzai ndinge ndichingonoonawo kwacho uko kwaanogara, because aingogara achingoti ndikudawo kuti munge muchimbouyawo kuti muuye kuzoona kuno kwandinogara. At that time ndainge ndichangotangawo kupindawo chechi idzodzidzi dzemasowe. Ndakabva ndazonyepera murume wangu ndikabva ndamuudza kuti tainge tichienda kumasowe samwe kumapurazi. Murume wangu haana kana kumbogara andibvunza kuti saka muri kuenda muri vangani, akabva ati it is fine. Ndakati ndaenda kuya mukoma ndakaenda ari makuseni because ndainge ndine tarisiro yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kumba because ndainge ndisati ndamborara ndisiri, because muupenyu hwangu kubva ndichiroorwa nemurume wangu ndainge ndisati ndamboita izvozvozvo zvemujolo. Saka muhana mangu ndainge ndichingozvisimbisa ndichiti kana ndikangoona panogara muchinda uyu kana pari pano pekuti panenge paripo, then murume wangu ndobva ndazongotsvakawo nzira dzekuti ndinge ndichimuramba nadzo. It was a sort of an interview yandainge ndichida kunoita mukomana uyu ainge achirakidza kuti ainge ari interested mandiri. Mukomana uya akabva azouya mutauni ndokubva azonditora. Mukoma akaita zvekushopa zviya zvekurakidza kuti ya baby ainge arida maKFC awa, madrinki, makeke. Akashopa zvekuti akabhadharira maseti 4 ekombi apo isusu tainge tiri vaviri. Magroceries acho mukoma ainge akawanda. Apa ainge angori magroceries ekuti tinge tichinodya. Ndo zvaakandiudza akati baby inini ndakufarira, ende kana ndafarira munhu wandinenge ndafarira, munhu iyeye ndinenge ndichida kumuspoila. Ndakati ndichinotarisa risiti mukoma yezvinhu izvo zvainge zvatengwa nemuchinda uyu, ndakabva ndaona kuti kunyangwe pay iyo yainge ichitambirwa nemurume wangu, mari yake yaainge achitambira haayimbokwanisa kuti ange achitenga zvose izvo zvainge zvatengwa nemuchinda uyu. Takabva taenda zvedu kupurazi kuya uko kwaainge achigara, tichifara. Nyaya dzainge dzichiita kutsva tirimo mukombi imomo. Tainge tichitoita sekunge tainge titori murume nemukadzi already. Takazosara kuzotosvika kuya mukoma, ndainge ndatonyura murudo zvekuti ndaiti kana ndikafunga kudzokera kumuchimukuku kuya kwainge kuine zimunhu riya rainge richindibohwa, ndaibva ndatonzwa mwoyo wangu uchiita kumira. Takati tichinosvika kuya apa semunhu ainge achigarawo mumukuku kumalocation, ndainge ndichitoti kupurazi uko kwatiri kuenda it is going to be very worse. Asi ndakati ndichinosvika pacho paakanongedzera achiti apa ndo pandinogara, ndakashamisika mukoma because dzimba dzacho manakiro adzainge dzakaita. Kunyange zvake ainge achigara nevamwewo avo vainge vaine marooms avo, but mukoma thumbs up. Murungu iyeye munhu wekuti anogona kubata vashandi vake. Painge paine magiza, magetsi, iye ainge akatobairira satellite dish. Apa tichinopinda mumba aiva nerimwe ziTV rake rainge riri zihombe. Apa ndichitanga kufunga kuti kwacho kwandainge ndabva tainge tichitoshandisa chiTV chedumbu. Mukoma kana zvekudzokera ndakabva ndatoona kuti it was nothing but nonsense. Ndakabva ndazviudza kuti kana muchinda uyu asina mukadzi inini handichadzokeri. Takati tati garei mushure mekunge taita zvedu bonde, ende mukoma hakuna
chinhu chinonakidza sekuita bonde nemunhu waunenge uchinyatsonzwa kuti ya munhu uyu ari kunyatsokundiitira apa. It was in a clean environment. Kana uri mubhedha iwoyo wainge uri mubhedha wekuti wainge uri mudenga denga. Ainge akandiudza kuti mubhedha uyu ainge autengeserwa neumwe murungu. Semubhedha racho mukoma raitoda ladha kuti unge uchitokwira pamusoro paro. Ndichitanga kufunga kuti kamubhedha ako katainge tichishandisa kumba uko kaiva kari kamubhedha kaita kubaya baya zvekuti bonde racho rainge riri bonde rekutongohadhira. Mukoma, I enjoyed like I had never done in my life. Kubva ipapo mukoma, pfungwa dzekudzokera kune murume wangu uyo wandainge ndakabva naye kuZimbabwe ndakabva ndatongodzikanzura. Ndopa ndakabva ndazotanga kugara nemuchinda wangu iyeye. Asi dambudziko rakazovapo mukoma nderekuti muchinda uyo munhu wekuti airova. Mukoma airova zvimwe zvekuti aiti kana akurova so wainyatsonzwa kuti ya panapa ndasukwa. Zvandakazoita mukoma ndezvekuti semunhuwo ainge asina bank account aitiwo kana abva mukunotambira aibva azongovigawo mari yake either pasi pemubhedha kana kuti pose apo paanenge aiviga, asi panhau dzemari ainge asina kuomera zvake. Pane umwe musi akati andirova, it was close to the paydays. Ndokubva azoti baby, mari iyi yose iri mumba, iwewe chienda mutown unge uchienda kunotenga zvose zvaunoda. Isori yangu iyi yandiri kukupa baby. Ndikabva ndati it is fine, ndichaenda zvangu mutown ndonotenga zvandinoda. Asi mukoma ndainge ndatoronga zvekuti ndinge ndichitiza because pane vamwe sisi vangu vainge vavawo muno muSouth Africa. Saka ndainge ndakatotaura navo kudhara ndikati sisi ndikudawo kuuya ikoko kwamuri. Vakabva vati it is fine. Muchinda akati aenda kubasa zvakanaka. Ndokubva ndatomuperekedza. Ndakati ndamuperekedza ndikadzoka zvangu neniwo ndikabva ndatogeza. Ndokubva ndatora mari yose iyo yainge iri mumba ndeni uyo mukoma. Ndokubva ndaenda. Foni yangu handina kana kutomboidzima. Pose paainge ari kubasa ainge achitotaura neni. Iniwo ndainge ndichitomutumidzirawo mapictures because ndakati ndichingonopinda mutown ndokubva ndangopinda mumashopu akasiyana siyana. Ndikabva ndatora mapictures ndikachengeta mapictures iwavo. Takazoti tichinotaura then ndainge ndichimutumidzira mapictures ndichimuudza kuti baby ndiri mushopu makati ndikuda kutenga chakati. Izvo ndainge nditori mukombi ndichienda uko kwainge kuchigara sisi vangu. Mukoma, ndo zvandakasanganawo nazvo izvi mumujolo. Pari zvino ndava mu3rd marriage zvangu.